dzakasiyana-siyana. Ndoda kutendai nehama neshamwari dziri pano, ana mbuya, ana tete, ana mai nevana vedu murekwa Ali. Ndoda kutenda nekuuya kwamaita nevese vabata mabasa avabata kusvika panguva ino yetari. Ndichitenda zvene mwana wangu asipo pano. Ndoda kutenda mwana wangu ane zvikuru zvaatiitira, zvaari kungotumira kuti basa rifambe. Ndikuda kutenda nokuti zvimwe zvacho hapana chaifamba. Dai anga asiriye ari kukwichidzira kuti moto urambe uchibaka. Munoziva zvendenge ndichireva. Muroora wangu ari pano. Svika hako muroora. Hazvine hazvo ndoda kuti nditende nebasa guru kuti ndimire pano titaure saizvozvo zvese zviri kuitika zvinge zviripo kubudikidza nekumira-mira uri kuita nemwana wangu. Ndikuda kutenda Murama, ndikuda kutenda zvikuru nebasa guru rakabatwa kubva kushaya kwakaita Moreblessing kusvika pari nhasi. Ibasa hombe risingaziba kuti ndokutenda ise, asi Mwari ndivo vanonzwa zviri kutaura. Mwari ngavakukomborerei, ngavakuitirei zvikuru. Zvemuri kunamatira ngazviite, Mwari vanozwa. Ibasa guru rabatwa kuti tisvike pari takungana kudai nezvese mafinances ese ari kuitwa. Dai ndandiri ndega ndaizvikwanisa. Ndikuda kutenda Muroora nondisvitsirawo nemwana kuti baba vatenda chaizvo. Vashoma vanoita zvinhu zvakaita saizvozvo. Dai maiziva vanhu vaMwari kutaura kwendiri kuita kuchiti panguva ino zveshuwa, kana uri munhu asati atendeuka wakarasikirwa zvikuru, une zvizhinji zviri kukudarika kana uri munhu asati atendeuka panguva ino. Tese takadai munhu wega wega ane chipo chaakapiwa naMwari, ane chipo chaakapiwa. Iwe chiita kuti utendeuke, ukumbire kuna Mwari kuti vakuzarurire, uzvininipise, ugone kupiwa zvawakaita. Basa rawakapiwa unzi uite, ugone kuriita. Hapana munhu asina kupiwa ba. Ndichitaura pamusoro paMoreblessing, tisinganamboti taure hangu mashoko mashoma ndiri mumba. Moreblessing aishanda, anga asiri munhu ane nungo, munhu aimira-mira nemhuri yake vachiita zvinhu zvavo. Waizongonzwa wega kuti Moreblessing adai, akazvivakira cottage yake, akawaka, akazviitira musha wake. Munhu aida zvinhu zvakanaka, achiita maprojects ake panapa. Asi zvese izvozvo pane vasikazvifariri ba, pane vasingafariri munhu anoita zvinhu zvakanaka. Zvinhu zvinorwadza takazvitarisa kudai tese taunganira Moreblessing. Moreblessing munhu anga aine rudo nevanhu, munhu anga asinganetsani nemunhu, asi vakasvika pakuti apfuure nenzira yatisikatarisiri murekwa Ali. Tine zvikuru zvetakapiwa. Nguva dzese ukaona uchirwiswa, pane chauri kurwisirwa, pane chaunacho chakakosha chauri kurwisirwa. Haungorwiswi pasina. Kana uri munhu asingashandi, asina chaanoita muupenyu, hapana chaunorwisirwa. Vanhu vanokusiya wakadaro. But kana uine zvinhu zvaunoita muupenyu zvakakosha, unorwiswa, because vanhu vanenge vachiona kuti uyu anosvika kuro, zvaari kuita izvi beta tizvigurisire panzira. Vanhu vaMwari, zvinhu zvetakapiwa murekwa Ali zvihombe.
mwana wega wega ane zviombe zvaakapiwa, asi ndokokurudzira kuti ngatinamatei zvinhu izvozvo zvichiputika zvifambe, tisvike kwetakanzi naMwari vanoda kuti tisvitse. Zvinhu zvetisingakwanisi kupedza tega zvetakapiwa, kutaura chokwadi, zvizhinji zvetakapiwa zvetinokwanisa kutopangurirawo vamwe. Mwari vanoda kuti tipewo vamwe zvipo zvetakapiwa zvikuru, asi ndikuda kutenda zvangu kuti nguva yetiri ino handaitarisira kuti mwana togona kunge anogona kunge achiriko Moreblessing. Ndaifungira kuti Moreblessing akatovigwa kare nekureba kwangu aita nguva, asi ndoda kutenda Mwari kuti minamato yedu yakanzwikwa, Moreblessing akachengetwa kusvika panguva ino etiri nhasi. Nhasi tiri kumuviga, hakusi kugona kwedu aiwa, ndiMwari vatisvitsa pazuva ranhasi, riri zuva retatakatarisa tese kuti dai rasvika, asi Mwari vatisvitsa pane rino zuva ranhasi. Ndikufara sababa waMoreblessing, ndikufara kuti Mwari vatisvitsa pazuva rendando. Nezvizhinji zvendogona kutaura, asi nekuda kwenguva pane vamwe vatoda kuti vataurewo, asi ndataura pane zvimwe zvendambotaura mumba umu. Vanhu vaMwari, kuti Moreblessing, famba murugare mwana wangu. Mazvita. Thank you. Pamsoro muriye kwa Ali vana bamukuru vari pano, vazukuru, vana zvese. Pamsoro yamanesha Mwari mwaizotikuta pakuviga mwana wangu. Inini hangunyanya kurebesa, asi ndinongoti ndakarwadziwa nekufa kwemwana uyu, rufu rwemwana uyu. Iye zvine zvongo chingoti ukafunga wakavata kuti saka zvichaita sei, ariko here? Asi toda kutenda mufunge midzimu yekwali yakasimba. Angadai akatovigwa kudhara vanoviga kana munhu agarisa, asi havana kuviga mufunge kuti nhasi tigozomuchengetedza. Asi firo yake inotibata nanhasi zvachose. Ukafunga kuti munhu pamwe dai tomucheka akasvinura kudai, hatitozivi kuti akatanga anyatsomura here kana kuti aitomucheka achiona. Kuna firo yakadai inorwadza. Takarasikirwa. Moreblessing anga ari mwana akanyarara, anga ari mwana anopa, anga asina kana kuti uyu ndiani. Munhu aizvishandira, imba yake yakavaka ega, anga ari bhirida, aishanda mwana uyu. Ndofunga vakaya pana achangoshaya pano pamba pakashongedzeka maruva, muriwo, chii. Aishanda semurume chai achikudza vana vake, asi nekuda kwakungomugurisira upenyu hwake zvinorwadza. Asi tongoti pamwe kuda Mwari ndozvavanga akaronga, asi firo yacho inorwadza. Ndoda kutenda hangu kuti mwana wangu adini nhasi asvika mumba make akunochengetwa. Toda kuzvikudza izvozvo nokuti pakaoma. Saka ndoda kutenda imese vari pano, toramba tiri pamwe chete, tibatirane pamwe chete, dzamara tanosvika kuzorora. Maita basa. Sekuru. Mana sekuru? I'm sorry, my friend Jibuino. I decided in personal. I don't know I have any papa in Tora. The good hand is the bigger door, and you don't look at what look back away with Timador. So the bite. One of the younger can next churches. Sakati champion of never Sarah. No, Wellington, you. Rudori,
wakanaka. It's a pity kuti bheri yemoblessing yatinongo yakareba sitereki mabasa azvo asadii zvikabva kumuchengeta. Ndakutendai vese vasa ruoko vari mhiri kumakungwa vari muno, munhu wese ari pano ndasvika pano ndakutendai kusvika pakuvika muzukuru wangu, asi ndakutira chokwadi solo handazo kuyafa netukizi yangu aifana kutengera kandokuita nhasi tukizi straight ndatenda hangu mozomutengera akamirira mbuya. Wane akamirira mbuya here? Akamirira mbuya isai mwana wake. Anzi mwana musikana pana mbuya nyasha anzi yautaure vachipedza batete hanzvadzi munin'ina nemuzukuru. Angotenda Mwari nenguva yatakava namama tiri zvatiri nekuda kwemukadzi akarara paraive gamba. Vakatidzidzisa kunamata, vakatidzidzisa kushandira Mwari. Kuda kuvatenda mai nogotenda kunyange vekereke rwendo urwu rwanga rusina kureruka, asi ndokutendai vana baba nesapochi yenyu maimira nesu, ndokutendai vana sekuru nekumira nesu. Ngoti Mwari werugare akuitirei zvizhinji, Mwari werugare akukomborerei. Nogona tine mubvunzo yakawanda. Ndakataura namama musi wa24 taura nezvekumundo. Tanzi havamwene tinosangana mangwana tichienda kumunda. Hana uziva kuti kwaituka kupedzisira kutaura navo. Saka zvaigona kuti timanikidze nguva yedu nekuti nguva ndeyani hayo yaMwari. Matema mntu kutaura mashoko avo anzi kwene vanhu tatinochema takachema kudhara. Kuti mama fambai zvakanaka. May you find peace. Timuombere maoko. Vanhu vanotenda. Ini ndoda kutenda hangu Mwari nepazvasvika. Ndoda kutenda nevakabata basa irori nevakaronga kuti zvisvike pazviri nhasi. Ndizvo ndoda kunyanya kutenda nokukudza nokuti tainetseka nokutambudzika kuti tichazodini. Hino zvazodini, hino nenguva yataari ichaita here. Asi zhinji zvangu chandoda kunyanya kutaura ndechekuti ngatizivei Mwari, tide Mwari, titye Mwari, uye tizive kuti tichaenda. Hapana munhu achararama pano nekusingaperi. Munhu uchatongwa nezvake zvaakadini zvaakabata. Uye tide Mwari, titye Mwari, tinamate. Ndizvo zvandiri kutenda basi, ndo mashoko angu chiti amen. Hanzvadzi Zvita ndoda kutenda vese vatikuta kuchiitiko chatora nguva chinorwadza chekuti ani nani akazvifunga kuti mudzimai ararapa
zvakamira sei. And we have been through a lot semhuri. Ndizvitaure, we've been through a lot semhuri. Takarwadziwa nekurwadziswa, nekushaya, nekurasa mabasa, nekurasikirwa kwedzimba. Zvinhu zvakawanda zvakaitika mukati memhuri inoi. Nevavakidzani nehama neshamwari, vamwe vakarasikirwa nemabasa. Zvinhu izvozvo ndikaregedza kuzvitaura, zvakaburikidza nevamwe vanhu vane mwoyo yakashata. Asi nhasi tiri pano, tiri kutenda Mwari kuburikidza nekuti hanzvadzi yedu yasvika panguva yekuti ichizorora murugare. Vaning'ina wangu especially uyo arapa akasvika pakurasikirwa nemabasa, mhuri dzikatadza kuenda kuchikoro, akatadza kushanda. Masituations atakasangana nawo hama vadikani, hatisi kublema vanhu, hatisi kublema zvimwe zvinhu, asi ndiri kuti takasangana nemasituations akaoma semhuri yekwa Ali, yekwa Nasolo, takamira kudai izvi. Chokwadi chinofanira kupupurwa, tisununguke. Vanhu ndavamire kuita hutsinye, upenyu hwekuuraya vanhu vechicheka-cheka sezvavakaita hanzvadzi yangu. It's very evil. Havakodzeri kugara musociety. Vosvika panguva yekuti tichida kumuchemera pano, takasvika pakurohwa, pakupwanywa-pwanywa. Handisi kutaura kuti vanhu vapi, asi ndiri kutaura kuti kune vamwe vanhu vane hutsinye. Asi ndinoda kutenda nyangwe nasekuru akatipa imba yekumboti muchemera Moreblessing. Nanhasi ndechida kutenda nyika yese yaisa musoro pamwe chete kuti tisunungurwe semhuri. Chinhu chakakosha chamatiitira. Ndechitenda utungamiriri hwese hwechechi nevanhu vese vauya kuzotikuta, venharaunda, mazvita henyu, Ishe akuitirei zvakanaka. It's not easy kuti tigare tisina kuviga hama yedu kwemakore anenge akawanda. Asi ndoda kungotenda kuti Mwari ndiye atisvitsa pachinhano ichi semhuri. Naika shuwa muri kuonana baba, hatina kana mazwi ekuti tingapfukotedze papi, kana kuti tingataure kuti ningi, kana tikataura kuti ningi. Zvatataura semhuri, mashoko edu ndeyekuti takarwadziwa. Naika saka toda kungokutora tendai semedia, mauya kuzotitora panapa. Ndoziva kuti hazvisi nyore, asi munazotibatsira because we've been through a lot. Hatisipo pakunongedzera maziso evanhu, asi isusu semhuri takamira takatarisa kuna Mwari kuti Mwari atirwira, takwanisa kuviga hama yedu. Tinoda kuti mwana uyu Moreblessing Ali, kana papa ine chimwe chachichitika mukati meupenyu hwake, tinoda kuti mwana uyu azorore murugare. Ndo chinhu chete chetiri kukumbira. Tinoda kuti tisangane mukati medenga. Hapana chimwe chetinoda kukumbira, asi tiringoti peace kuvanhu. Vanhu ngatipfekei moyo wakazara umwari chete. Tisasangane nematambudziko anorwadza nekurwadzisa vanhu kusvika pastate yatasvika. Ndiri kuziva vanhu vane madundu, vamwe vane mibvunzo yakafanana netinayo yekuti haina maanswers. Munoziva ukaita mubvunzo usina answer unorwadza kusvika pekupedzisira. Ndizve muri kunzwa ana mai vari kutaura. Asi ndiri kungoti shuwa nepatasvitswa, Moreblessing ngaazorore murugare. Inini sehanzvadzi yake handisina akawanda ekutaura, although ndanda kuda kubatwa nekuda kutaurisa. Asi ndiri kuti my sister, rest in peace. Takarwadziwa.
asi ndiri kuti chisvika panguva yekuti uzorore tese tichatee mazvita. Tinotenda nemashoko ehanzvadzi. Munin'ina. Makadii mese. Handina mashoko akawanda ekutaura muzuva ranhasi. Asi ndinoti ndokutendai mese nekuti kuta kubva last year. It has been a painful journey kutanga kuziva kubvira mafiro akaita sisi vangu. Haisi nyore kuti unogara through the year uchianticipate uchizvibvunza mubvunzo kuti saka zvichazovei, where is she, usina munhu anokupa maanswers iwayo. Saka nhasi ndiri kufara kuti on this day she's finally getting to rest. Saka ndokutendai nemese mauya kuzotikuta ndichiti kuna sisi vangu, may your soul rest in peace. Maita basi. Akadai nguva yakadai so nene kubva kune hama dzese dziri panapa nevavakidzani tanga tisikafunga kuti tichasvika musituation yakadai so, asi zvinhu zvakaitika zvezvi zvinorwadza. Taitarisira kuti tinge tiinavo kana vana vavo vaitarisira kunga vaina amai. Pane dzimwe nguva dzekuti dzinoda kuti vana kana vakakura so varamba vachiumbaridzwa naamai, but nguva iyoyo inguva yakavatiza. Asi chiramba takabatana semhuri yekwaali yekwanasolo, chiramba chongounganidzana tichiumbiridzana mune zvavaita zvazvakanakira mhuri yese. Murespekta kuti hama dzese dzicharamba dzichingoti pane vana vacho vachivabatsira vachivaumbiridza, ngasavasiye, because vana pane dzimwe nguva dzekuti vanenge vachida amai asi amai vakatisiya nenziro dzisiridzo. Saka tinoti kuna nasekuru nanambuya ngatirambe ichingoumbiριdzana semhuri tese, ngatisatarisane kuti uyu mwana wanhenge uyu mwana wanhenge, ngatingoramba achibatana nemhuri. Tinotenda. Kana zvikafamba mushe, I will be very short. Asi muchandiregerawo because handisi kumbovanza. Chekutanga kufa kwa Moreblessing Ali, it's clear that ZANU-PF was involved. As soon as tanzwa kuti Moreblessing adisapiswa nemayuth ezanu pamabhawa pachibhanguza, takava nemasuspect Simba Chisango chairman nemunina wake Pius Jamba akapuwa makore ekunyepa kujeri. Takagara tanawo masuspects, atipenga hatina kudzidzira basa rema-investigations, but takanga tanzwa nevanhu vaivapo. Vagari vemunomu munyatsime this side ndine urombo nemi munofa sehuku. Muchapera 1 nenyaya yekutya vanhu 2 munomu. Muri kuurayirwa munhu makatarisa, muri kunyatsoziva vanhu vakatakura munhu, munyatsoziva mota yakatakura munhu, asi hambude pachena. Tichapera tichiuya tiri kuchemai 1 munomu. Chechipiri, pasina 3 days ndina Silence Ali chibva kuperekedza vadzimai vangu pazasi apo, takafonerwa naassistant inspector mai vanonzi Maimbira vekuMash East Province vari center paoffice pamarondera vanolidha dispo wethis province. Vakati yatisangana daungokatakata muzozanotaura. Taenda kusango, takasvika kuine more than 500 uniformed police officers, ndisingaverenge masivi, nembwa vairakidza kuti vanga vaziva kare pana Mobi. Mota dzekuchikomba, dzekuchifu, dzekwamutoko, dzekwamurewa, dzepolisi Mash East district race dzadzira. Muzanotaura nevamwe vane mabhiza maplastic mabharaketi aya anenge akanzi warning don't cross anobuda mumafirimu aya angatoiswa kare, povho ichinzi 200 meters don't cross. Muzanotaura takabva apa, iye Chisango mukoma wesuspect aripo, tikati batai mumwe wacho ati kususpecta, zvikanzi aiwa uya tangomutorera kungoti zvaitikira pamba pamai vake mumugodhi wamai vake vaimwa mvura, ndochitsime changa chakaiswa Mobi. Muzanotaura it was a decomposed body yanga isingaite, honye dzaibuda everywhere, mumuno, munzeve, mukanwa.
nekuzasi uko kwakatanga kubuda chidya gumbo iri wani mwana uyo anonzi Silence aapo pana panhasi akaona hora dzisanamboona muupenyu kwakatanga kubuda chidya ichi kukabuda chimwe chidya ichi kukazobuda kumusoro kuno kwakaiswa muchisaga afwera asi ina rimwe bvudzi nerasta rake riya seti yese pakati apa isipo vatora bhodhi apa takabvunza kuti saka bhodhi mukuenda nayo kupi vakatinyepera kuti kuHarare hospital tikati no tikuenda tese kuri kuenda bhodhi vavafonera mashefu avo amheno ndeanani zvikanzi takasonwa pana vati vada kuona kuri kuenda bhodhi zvikanzi endai nawo pachitungwiza tasvika pachitungwiza zvikanzi nemacid vaizviti homicide vatati nawo zvikanzi makusensena 8 uyai pana 8 makuseni nanaona rebhoskala nanaona rebhostole. I'm so sorry vamwe vese vekunyatsime vana jeche and the likes vakasungirwa vasina mhosva tamukira kuti tinoona bhodhi pachitungwiza takasvikwa saya macid yaya vavafona zvikanzi tosangana na2 tingoti tsvage pekunotsvagawo mvura dzekunwa takafonерwa nemumwe munhu zvikanzi bhodhi yabiwa takazonovabatira kuparenyatwa. In short pius jamba 30 years dzaakapuwa hapana kana ane purufu yekuti ichokwadi renda ari kupikira kupi ende waya akatongwa veukama vasipo ari panzere neisu ndisaka ndambotaura kuti kune zvakawanda zviri kurwadza vanhu asi anyway tiri kubatsirika. Program yedu takumashure kweprogram naika yes saka tatoda kupa vechechi kuti vachitira munama kanzala weda aripo. Yes. Okay. Let's say kuna kanzala o makoma. Okay. Kanzala o makoma. Yes. Makadi hama mese wakuru wese vari pano ndokutendai nekuwe pano. Ndinonzi Odias Makoma. Ndini mumwe wewamwe wakanga vari kuchikurubhi nanaona rebhosikala. Ndakazobuda last year muna November asi nenyaya yaSister Mobi zvanga zvakaoma toti zvairema. Tiri kuchikurubhi uko nenyaya yaSister Mobi wasikala wakataura kuti tikabuda zvedu before election ibonus naika saka isusu takazobudawo zvedu before election racho iwo wakazobuda after saka wakanga waita chiono chemberi maringe nenhubu idzi dzakauraya tete wedu maringe nenhubu dzakauraya tete wedu wataishandidzana navo wataigarisana navo zvakanaka muno ndinotofunga kuti kutwapila mutongo wakaiswa iwe kungatove nani nekuti haungati munhu akatema munhu kuita kunge ari kurowa machicken cards unzi 30 years munhu yaanofanira kuwanawo death sentence sekuurayawo kwakaita vamwe vanhu. Ndichidzoka zvakare zvangu ndoda kungotaura inshoti kuzati nguva dzedu dzafamba ndotaurawo muno munyatsime matiri panguva yacho zvinhu zvanga zvakaoma. Ndakafonerwa nasitting councillor ari munhu wezvinezvi wezanu anonzi Wota Mapuranga zvekuti dai panguva yacho tanga tine vanhu vanga vakadaro vaine pfungwa idzodzo nekuti akatondifonera achiti itai vanhu vauye vacheme hama yavo naika pane mashoko ari kufamba ekuda kudziwisa kuchema kwehama yemunhu izvozvo zvinhu zvakaipa nekuti kana tichiita politics ngatiregei kushuwirana rufu mudzimba umu naika. Ndichipedzesa zvangu ndichiti inini wekwaali ndokutendai nekubatana kwamakaita though makambofamba tumafunga twekuti pana vamwe vaida kutotengwa kuti wamiririre kuti aiwa ngatiwigei munhu family lawyer racho spokesperson anga ari mujere wasikala ipo paitawirirana yekuti pavanobuda ndo pachazoitwa chibheri yavo. I understand kuti pana vamwe vakanga vada kutengwa nemari yakaipa ndo ichatitadza kupinda denga asi zvisinei musiko yedenga ndiane zvose. Rega ndiperere pano zvangu ndikatori nguva dzakawanda nguva yedu inenge yafamba ndokutendai. Tinotenda ngatisvike patinombera vose vatipa zvinhu. Ameni. Tinoziva tinogona kutaura mashoko savanhu. Ameni. Asi shoko raMwari bedzi ndiro rinogona kutinyaradza. Saka panguva ino ndoda kusiya kuna mufundisi wedu
mufundisi hamba guzha wasvike paunotipa shoko rokutinyaradza tizokuudzai programu inoteera pamberi. Ngatiomberei maoko mufundisi wachiuya. Mazita MC regai nditi pamusoro iyi vanoremekedzwa vose, handichadoma mumwe nemumwe. Zvikuru ndinoda kutenda Mwari nemukana wokumirawo pamberi penyu. Ndichatora nguva shoma chaizvo nekuda kwebasa riri pamberi pedu. Haleluya. Ndine vanhu pano here? Regai tipiwe munamato. Ndichakumbira vakasununguka kutipa munamato tigone kupfuura mberi nechikamu chiri pano. Baba, tinokutendai kuona ukuru hwenyu muri pakati pedu. Zvino shoko zvarava kuuya richitaura nesu ndeve shoko rinotinyaradza. Ndokutendai Baba, titungamirai kunyange neushando rwese rwuri pakati pedu. Baba, rumbidzwai mazvita mangwanani ano ndirino rukudzo tinoidzorera kwamuri muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Amen. Tinotenda nemunamato vadikani. Mwari pakutanga zvimwe zvose zvozotevera. Ini sekunzwa kwamaita ndinoitwa Hamba Guzha Edmond ndozita rangu. Ndiri kuda kuti kumhuri yose iri pano nevasipo tine urombo zvikuru nekusiiwa nemudikani nenzira yerufu. Haleluya. Ndashandisa shoko rekuti kusiiwa nechikonzero chekuti isusu pano tiri kudiwa, tiri kumutevera. Ndichakumbirawo kuti taure tese tichiradza kuti tiri kunzwanana. Handiti handisi kupopota, handifanirwa kuti ase ndiri kupopota. Ndinofanirwa kuita kunge tiri kufambirana tese. Handiti right. Mashoko andinoda kutaura ari kuna Isaiah 57 verse 1 ne 2 bedzi. Shoko raMwari rinoti vakarurama vanoparara, asi hakuna anorangarira kuti vabviswa pazvakaipa. Haleluya. Vanoda Mwari vanoparara, asi hakuna anorangarira kuti vaita sei, vabviswa pazvakaipa. Rufu parunouya haruna kutaurwa kunzi runouya nenzira ipi. Mwari wakati mweya wangu uyu hauchagari mumunhu nekusingaperi. Kuna muparidzi vakati tarira miganhu yatisingagone kudarika. Isusu kusara kwatakaita Moreblessing achienda hazvireva kuti takangwara kana kuti tine utano. Takasara bedzi nekuda kwokuti nguva yedu haisati yakwana. Kana yakwana munhu anoenda asina kurwara vadikana. Kana yakwana munhu anozviitawo pamusoro-soro anoenda. Vanhu vakatarisa zvichireva kuti Mwari wokumusoro kudenga uyu masikiro akatiita pakurarama kwatinoita isusu. Regai nditaure chinhu ichi, tine varidzi vemutumbi. Haleluya. Toita muridzi wemunhu. Varidzi vemutumbi tisu tasara panapa isusu. Muridzi wemunhu wakatotora munhu wakadii akachengeta. Haleluya. Mwari wekudenga ngatibatsire patiri kuita basa iri rekuchengetedza mutumbi uyu. Nechikonzero chekuti shoko raMwari rinotaura kuti munhu akasavigwa zvakanaka wakafanana negava mwedzi, mwana azvarwa nguva isati yakwana. Ngatitendei Mwari kuti Moreblessing tiri kumuradza murunyararo. Haleluya. Amen. Ngatitendei
Tionai Jehovah kuti tasvika panguva yekuti timuchengetedze murugare nei nemurunyararo. Kune vamwe vanongotsakatika vasingatozikanwa kuti ari papi akapararira papa, asi nyasha dziripo pana Moreblessing kuti tinaye pano mutumbi wake watakunochengetedza murugare nemurunyararo. Vatikani, ndinoda kuti Mwari aropafadze vose vane chekuita kuti tisvike patiri pano. Haleluya. Hazviitike bedzi nekuda kwokuti vanhu vane mari. Panoita confusion inotyisa vanhu vaine mari, paita rufu. Motoshaya kunzwisisa kuti chii chiri kumboitika pano, asi ndiri kuti Mwari wekudenga ngaaropafadze vose vakabata, vose vane chekuita parufu rwuno. Ndichikumbira kuna Mwari patiri kufamba hatisvike nekuti pazororo padhuze. Haleluya. Haleluya. Hatisi kunosvika pazororo nekuti padhuze, tinosvika nekuti Mwari vatitendera. Kune vakawanda vakaedza kufamba nzendo dzakadai izvi vakapedzera vakublema nemuvi wacho kunze anga asingade kuti avepo parufu rwake. Paita tsaona kana chimwe chinhu chinotyisa. Ndiri kuti kudii, Mwari wenyasha watungamirira programu iyi yose kusvika patiri pano ngatibatsire. Hazviitwe nenjere dzevanhu, zvinoitwa newedenga. Hama dzangu, patiri kunorarama Moreblessing asipo uyu, regai nditaure chinhu ichi. Kune zvataiwana nekuti aripo zvatisanowana. Tine zvataiita nekuti aripo zvatisakwanise kunoita. Zvinoda nyasha dzaMwari. Nekuadhijasa upenyu hwakatochinja nekuti Moreblessing haasisipo. Asi kusara kwamakaita makatosiyirwa purpose naJehovha. Mumwe nemumwe pabasa rake vadikani. Tichienda mberi neupenyu, hatichamukanganwa zvachose, asi tinomurangarira tichimutendera kuti aende nemuridzi wake. Wandambotaura muridzi wei? Wemwe tinamate. Kuna Mwari wamasimba ose, ndinouya kwamuri muzita raJesu Kristu anorarama. Titungamirirei Mwari paprogramu iri pamberi pedu, patichasimudza mutumbi kuenda nawo kunouchengetedza. Tibatsirei Mwari wamasimba ose. Kutadza kunoita vamwe munzira dzatinofamba kurege kubatana nesu. Kune vari kufamba, vari kuuya, vari kufambira iri basa, vatungamirirei vasvike. Tichengetedze hama iyi murugare nemurunyararo. Nepatichazofambawo tichidzokera kwatakabva, Mwari wangu titungamirirei. Muropafadze vose. Rapai maronda asiwa nekuenda kwaita muranda uyu. Nyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi dzitirangarire misi yose kubva zvino kudzamara nekusingaperi. Muzita renyu Baba, reMwanakomana nereMweya Mutsvene. Haleluya. Ngatisvikei patinombera mufundisi nekuda kweshoko. Saka panguva ino taakuda kusvika panguva yekusimuka tichienda kuzororo kuri kunowigwa Moreblessing. Saka hatisi kuzoita board viewing, handiti taakutongosimuka takananga kuzororo. Saka ndaikumbirawo kuti patichafamba tine bhazi riripo renyaradzo richatakura vamwe vanhu. Then ndaikumbirawo kava nedzimota dzisina kuzara, tinongobatsirana patransport apa totakurana kuti vada kuenda vese vagone kuita sei, vagone kuenda. Patichaenda, patichafamba, mota yemufundisi ichange iri pamberi, ichiteerwa nemota yedu inenge yakatakura bhodhi, dzimwe mota dzese dzozotera kumashure. Ndaingokumbira futi mufundisi mungosvika pamunonamata parwendo rwatichafamba takananga kuzororo. Regai tinamate. Muzita renyu Baba, reMwanakomana nereMweya Mutsvene. Kuna Mwari wamasimba ose, musiki wedenga nenyika. Naishe wedu Jesu Kristu wakaroverwa pamuchinjikwa akafa akamuka nezuva retatu.
kunamidzai kwatiri kuita pano paSlyMedia TV zita ndinonzi Elizabeth Nyakutoda kukutendai nekuramba muchititsigira. Tikuona muri kusubscribe, muri kulike pamwe chete nekukomenda. Mumakore anokwana kuita maviri takanga tini nyaya ya Moreblessing Ali uyo akauraiwa achibviswa mamwe mapatsi kuitwa sehuku. Nasuno sekuona kwenyu tiri kunzvimbo yezororo cemetery uko kunoradzwa vashakabvu kwatiri kuzoita final rest yake. Sekuona kwenyu hama neshamwari dzakaungana dzichiradza mumwe wavo vachitsanangurawo mashandiro avaita navo, hamawo dzichitsanangura kunaka kwanga kwakaita mwana wavo.
what I've said and simply just addressed the press about was to thank all Zimbabweans who have been with the Ali family during the difficult period when Moreblessing Ali was not able to be there. So I also thank all the people of Zimbabwe for standing with us during the difficult period. The long journey of the non-burial of Moreblessing Ali has come to an end today, when we were able to lay it to rest, and to thank all the people who have come to mourn with us. We also thank you, members of the media, for the role that you played during the period of the crisis, which Zimbabwe was confronting over the death of Moreblessing Ali. But the lesson that we must learn is that not again shall we lose any Zimbabwean in whatever circumstances where our people could be assassinated either for their social, political, or economic beliefs. We hope that this will be the last event when the people of Zimbabwe will witness this. So, in short, she has been our heroine. But in 1898, Zimbabwean was assassinated and murdered by the colonialists. She said that her bones shall one day rise for the future. The bones of Moreblessing Ali that we laid to rest today shall rise for the people of Zimbabwe. This will come to be fulfilled. What's the comment on clashes of justice? No, don't worry about these things. How can you comment about people who simply wanted to disrupt the Oh, I'm Obet Masaraure, President of Amalgamated Road Teachers Union of Zimbabwe. I'm here to pay my last respect for Moreblessing Ali, a person who was gruesomely murdered by someone who is known to be a ZANU-PF activist, someone who was almost protected by the state if it were not for activists who stood demanding justice for Moreblessing Ali. Unfortunately, we realize that the opposition right now is now in a mess. Instead of people coming together to mourn the departed Moreblessing Ali, instead of people coming together to demand an end to the slaughter of women, an end to femicide, an end to the denial of women to their right to participate in politics, we see some elements coming to try to disrupt a funeral in the name of a favored politician. This is very unfortunate. We see people behaving worse than ZANU-PF. We see people acting more than ZANU-PF. We would have hoped that this day was going to unite citizens to say never again are we going to allow a woman to be killed for participating in politics. Never again are we going to allow a woman to be killed for her political choices. But unfortunately, those who claim to be fighting for democracy are seen at each other's throats, trying to be more superior at the funeral of the departed. We urge those in the opposition to go back to the basics of fighting for a democratic Zimbabwe, to go back to the basics for fighting for economic freedom for the people of Zimbabwe, to go back to the basics of fighting for socio-economic justice for the people of Zimbabwe. People are starving. We have heavy taxes on our shoulders. People are starving, but unfortunately, those who are supposed to lead are nowhere to be seen. They are seen disrupting funeral, which is very unfortunate and regrettable. Mr. Masaro, if you go to Nyatsimi, people are speaking in harsh tones in fear of the ruling party. What does this say about the politics in Zimbabwe in general? ZANU-PF has a soiled history of killing our people. They killed people during Gukura Wundi. They killed people when Tekere wanted to form an opposition. They have been killing people for a very long time. It is up to the citizens of Zimbabwe to unite and try to push back against the murderous regime of ZANU-PF. It is very unfortunate that we now have divisive elements who appear to be sponsored by ZANU-PF to perpetuate the suffering of our people. We call upon state organs which are mandated to protect our people,
particularly the Zimbabwe Human Rights Commission to be playing a big role in this particular case. We also call upon our institutions like the police to be non-partisan, to arrest all those who are involved in maiming our people, killing our people. We have a case in Mavuku where a bishop was slaughtered. This still to be accounted for. The murderers are still to be accounted for. We call upon the Zimbabwean state to, for once, protect the people. The Zimbabwean state should win itself from the murderous attitude of ZANU-PF. ZANU-PF is not the state. Our state should protect the citizens, not to work in cahoots with the ruling ZANU-PF party to murder our people. Okay, Ndronzi Wellington Ali. Yes, ndiranza dzia Moreblessing. Saka ndo mamira akaita kukama wangu na Moreblessing. Alright, so ukoma Wellington ndachida kuziva kuti isusu toza pachipano chedu kunzi kana panzi pauraiwa munhu pane kumuka kwengozi pane kuripana kunoitwa pakati pavo vekwajamba sezvo varivo vakakonfliktwa nemhosva iyi vakambouya here kune mhuri yekwaali kuti vataure nemi kana kukumbira rugiro zvako? Hapana kana umwe vakati ambuye kana even kutongwa kwakaita mhosva ichatinomboita zombolaidzi kuforthcoming kuti uye muzvimiriri since kuti yapiwa mutombo wakaita sei. Saka hapana kana munhu ana akambouya kuti kana kukumbira ruregerero? Hapana akambouya. Kunzwa kwatati tichitoita tatingonzwa zvese kuti ndezvemakuru vari kunzi vakauraya vari 7 but vakabatwa munhu vanichitiwo kwajamba kozi ari kutaura achiti akaita ega basa rese irori tiri kuona rakaita kukuraya hanza dzedu kusvika izvezvi. Alright, pane mafunga aimbobudiswa achinzi Moreblessing akupfuka here achitaura kuhama dzake. Can you confirm? Kuhama dzake hapana kana munhu vana akambonzwa kana kutaura naMoreblessing kana kunzi apfuka, asi nyaya yakungoti tangonzwa ichingonzi vanhu vaiita zvinhu vakanga vari kutora any part pane kuningirika kwake. Yes, vakasvika vamwe vacho vakasvika taingonzwa chinzi kwazofanike chinzi anga ari involved ninge anga ari involved. Zvimwe zvacho isusu sehamwe taitonzwa tichitoverengwa mumapepa kwete kuti pane chimwe chinhu chatakaita tikanaona kana kuti chatakambogara pasi. So far ndizvo tinazvo. Yes.